ndikuzwa putseki hatidi zvekuda kuti munoita basa rekutaura zvisina basa panapa. Ta basa rekuda kuita zvekunyebera vanhu. Inini handisi kuda kutora side. Inini wangu muchida kunyepedzera kutora side rachamisa nekuti muri kuziva kuti ndoraka riri easy sterek nekuti akanyarara haasi kutaura. Kulian TV. Atibatike zvechopu. Mama anoda evidence ipi? Anoda evidence ipi? Chimama anoda evidence ipi? Ukaona vakuvhunduka kudai so vachitanga kuchema ziva kuti ndinenge ndahita point chaiyo. And I'm not going to withdraw my attacks kunana Chimama nevamwe vanhu. Vanhu ngavauye vaine side Kuliant. Handitika. Ngavauye vaine side vachioneka kunzi vanhu vari kubva kupi vachienda kupi. Iye naHanzi Barrister Jojo uya. Hatidi vanhu vakadaro. Hatidi vanhu vakadaro muma societies. Vanhu vanouraisa vanhu nhunzva dzakadaro. So what are you going to benefit out of someone's blood? Chii chakadaro ichocho? Yeah? Handisi kuzombodzokera kumashure. I'm not going to withdraw any of my words pane zvese zvandakataura, otherwise instead ndingatowedzera. Handiti wazvinzwa Kuliant. Nekuti ndiri kuzviziva pari kunzi Chimama ari kunzi akapindura ari kuchema pamusoro pezvatiri kutaura isusu vanhu weGeza Revolution. Tiri panguva yakaoma izvozvizvi ndichitaura kudai so. Vanhu kana vachida ngavadzokere kumaaudios angu unogona kwaita resend kune munhu wese anoda kuanzwa kuti ndakasenda ndichiti kudii. And this week riri kupisa sei. Last week ndakasenda maaudios ekuti kudii. Pamusoro paChiwenga, pamusoro paGeza, pamusoro panyoka yemabhunu. Handina kusenda ndichiti kana even inini chaiye ndiri kutotsvagwa, ndiri kutodiwawo. Hakuna munhu asiri kutodiwa. Handina kuzvitaura izvozvo. Munhu haufanirwi kuti kana uchiya uchitaura nyaya dzakafanana nedzenyaya dzezviri kuitika izvozvi. Unouya panapa uchitaura uchiti inini handisi kuti side renyu, handisi kuti side revavo. Get away, that is bullshit. Toda vanhu vanouya vari pachena chaipo achinyatsotaura kuti no, inini ndiri kusaidi kwavaGeza. Ndakamira ndiri ndakamira panyaya dzakati. Inini contribution yangu ndeiyi. Ndo zvinoita munhu izvozvo kuti tigone kuti comrade. Like munhu anozvidaidza by yourself kuti hanzi comrade Barrister Jojo wati uyo. Unozviti comrade munhu akadaro anoita zvinhu zvakada. Ndo basa rechi comrade iroro. We sell out ndo chicomrade ichocho. Vanoziva kuti chicomrade zvinoreva chii. Kana kuti vanoitwa macomrades kwavanobva ikoko, kwavanenge vachigurumwa ikoko, kwavari kutumwa uko sema-agents, ndo ucomrade hwavainawo. Handidi kana kutombonzwa nonsense inotaurwa nemunhu achinipindura panapa achitaura shiti dzina kana nebasa rese. Ndakatsamwa zvimwe zvisikatomboiti. Izvozvi zviri kunzi makamwaiwa vanhu muno muSouth Africa munomu. Vakatengwa kwese ukoko. Kutenga nemaministers zvigananda zvakabhadhara mari. Anatagwirena naScott Sakupkanya ana Chivhayo vakabhadhara vanhu mari munomu. Wachiti kana uyu kana mudharaGeza vari munomu ngavaende ngavataurwe pavari vagone kubatwa just because kune vanhu vandaitaura vaya kuti vanhu vakapiwa special assignment yekutsvaga vaGeza. Munofunga kuti ndaipenga inini? Munofunga ndotaura zvinhu zvandisingazivi? Munofunga ndiri munyowani here kana kuti ndiri kacheche keZanu PF inini zvokuti kana ndichitaura ndenge ndichitaura inini kana ndichicontributa ndiri contributa through data rangu nezvese zvangu zvandiri kushandisa. Handisi kushandisa zvinhu zvemunhu inini. Handitika. Ini chandiri kuvara nechandiri kuchemera inini ndiri kuchemera kuti Zimbabwe inake. Vanhu vagare mukati menyika vakasununguka. Kwete zvavari kutaura izvo zvisina kana nebasa rese. Makazadzwa vanhu muno muSouth Africa munomu. Vari kutsvaga isusu vanhu vese. Vatsvaga munhu wese ari kungotaura ngoti pasine nezvigananda. Munhu wese ari kutsvagwa kuda kuurayiwa, kuda kuitwa something, kuda kuitwa zvinhu zviri rafu. Kureva kuti muno muSouth Africa manje nekuda kwokuti muno muSouth Africa manje hamuna kufanana nekuZimbabwe. Muno muchatozopesera makutorwiwa hondo inofanirwa kuti irwirwe kuZimbabwe uko. Icharwiwa muno nekuti muno mukaum. There's no one who want to be moved without a fight. Kana inini I myself I don't think kuti ndinozvibvuma izvozvo. And I don't think kuti ndinozvibvuma izvozvo. Handitika. Saka hatidi zvokuti tiite basa rekuda kuti hanzi munhu anoda kuzvibatsira achida kuedza kuita sei. Makabatwa chete makabatwa iwewe naBarrister Jojo nezvimwe zvenyu zvakawandisa
zvivakadzi zvinoya panapa pa zvichinyepedzera kutaura zviri soft kuita unge kutaura zvakanaka. Why musingataure muine side inini? Uye why muchifamba freely muchienda kwamunoenda from point A to point B, kuBotswana kupi kupi muchienda nekupi kwese, hamutsvagwa hamuitwe sei? Vamwe ndio vanotsvagwa, muri anani mimi? Who are you? Hatidi kutaurwa zvinhu zvisina kana nebasa zvekuda kutaura zvekuda kuti kwapa isusu. Manga madestroy mudzingwa, mukada kudestroy zvese anasaruwaka makanga mavapindira muchida kudestroy group remakomrades ari kushandidzana na nyoka yemabhunu. Mofunga kuti akapusa izvo? Munhu ari kuda kuti Zimbabwe ichinje anocontribute ari kwaari ikoko, haamirire kuita basa rekuda kuita magang ups nevanhu kuti hanzi zvinhu ndinofanira kunge ndiri padhuze ndakamira ndichitonyatsokuona nyoka yemabhunu wacho kutoti uyu, ndichiona mudzingo wacho kuti uyu, kuita sei? You have to contribute where you are, wherever you are. Unofanira kuwa ne contribution yako inoratidza kuti uri kuda kuti zvinhu zvinake munyika yeZimbabwe. Hatisi kuda kuita zvemagroup isusu, tiri kuda kuita zvinhu zvekuti nyika inake. Handiti muri kupanza? Saka hatidi kunzwa noise dzisina kana nebasa rese, tiudzwa zvinhu zvisina nebasa rese. Imba yemunhu yakapiswa izvozvi kuZimbabwe uko. Vanhu vamwaiwa kunonoka kuri kuita zvinhu vachitadza, vanhu vachiudzwa kunzi garai kumba vachiregedza kugara kumba. Izvozvi mamwaiwa vanhu vese, muri kuvhiringidza zvinhu zvekuitira kuti zvoda kuita kuti nyika yenyu inake. Vanhu vari kungomwaiwa vachimwaiwa, vari kupiwa mari vachipiwa mari, vari kudeployiwa nekuasainwa kunzvimbo dzakasiyana siyana kunotsvaga vanhu vari kurwisa utongi hwaMunangagwa, vari kuramba vachiincreasa. Sezvandakataura inini kuti muchaona pamaweeks ari kuteera iwaya kuti zvinenge zvaakupisa sei nekuda kwekuita basa rekuda kuita ugwara hwenyu hwamunenge muchiita vana vemuZimbabwe. Izvi zvitarisai muone kuti mazara sei. Izvi chasara kungotaurwa kutonzi mangwana ndoda kuona uri kutauni, iwe usina kana chekuita kutauni kwacho, unokuenda uchimhanya nekuda kuti nguva yekutyisidzirwa yasvika manje, ndimakaivhurira muchiramba zvaitaurwa navageza. Munosvika kupi vanhu muchida kurarama nekutyisidzirwa, mukada kuratidzwa nzira yekunzi aiwa no, ngatifambe neapa, ngatiite izvi, ngatimire apa, moita basa rekuda kuramba muchidzokera kumashure. Vachiwedzera masimba avo, izvi vawedzera masimba avainawo izvozvi pamusoro pemunhu wese wemuZimbabwe. Vari kuwedzera muchiita basa rekutorwa zviwanhu zvisina kana nebasa rese. Makamboona munhu wemutoriro achiiswa pamberi pekamera kunzi ngaataure kuti hanzi handei tinovhura kutauna, handei tinovhura mabasa, handei tinodi, iye asina kana chainacho, haana kana chaari kuita. Anoti kusenza chi? Ungazviti hanzi uri kuenda kubasa iwo une basa ripi rauri kuita? Kana ukaona munhu akaita sevanhu vaiiswa pamberi pemakamera nezvimajournalist zvekutengwa izvizvi kunzi wapfana taurai. Ndo zvakaita vanhu vanomiririra vanhu mumaguta izvozvo kunzi makatomirwa mutauni nemunhu ari kutaura kuti vanhu uyai tishande tingazofa nenzara. Zvakaita zvemarasta zvezvo, vapfana zvezvo zvemutoriro zvamaiisa mumastriti zvezvo. Chii chakadaro vanhu veZANU-PF inini? Indwa muchitamba nevanhu, ndo zvakaita vanhu vemuZimbabwe izvozvo. Marara emuZimbabwe izvozvo, marascals izvo zvamaiisa izvo pamberi pemakamera izvo muchida kuti tyisidza. Handidi kana kutombonzwa zvinhu zvisina nebasa rese. Handitauri ndichimboita zvekusikiza kana kuti kuita zvekuti ndoda kuita zvekutamba. Handina munhu andotamba naye apa. No one is my friend. Kana ndichitaura pakati penyaya dzakadai so idzi, handitomboda kana kuita shamwari yemunhu. Ndoita shamwari yako pakuita sei? Ndinoita ushamwari nemunhu anenge achiita zvandinenge ndichiita ini, ndichiita zvinhu zvatinotoita tese. But so far handisi kutomboda kana kutomboita shamwari yemunhu. Shamwari yani munhu wese ari kuti ari mukati mestruggle iyi anofanirwa kunzwika achiuya achikotaura nezvenyaya dzekusimbisa struggle, achitaura nezvekusimbisa zita raComrade Bombshell Geza, kwete zvekuda kutaura zvisina basa panapa. Inini zvangu ndiri kuona sekuti ndiri kuzwa putsek. Hatidi zvekuda kuti munoita basa rekutaura zvisina basa panapa. Ta basa rekuda kuita zvekunyebera vanhu. Inini handisi kuda kutora side. Inini mwangu muchida kunyepedzera kutora side rachamisa nekuti muri kuziva kuti ndoraka riri easy sterek nekuti akanyarara haasi kutaura. Saka moita sekuti hanzi mimi muri kumira nachamisa nekuti akanyarara, muchihwanda kuti mimi muri kutumwa imini. Sade kuita basa rekuda kunyeba panapa pavanhu kwaMunangagwa muchida kuzviita kunge sezvinonzi makangwara inini. Kuzviziva
South Africa yakazara iyi, South Africa yasviba nevanhu. Muri kutora hondo yekuZimbabwe kupinda nayo muSouth Africa muno. Manje munomu munorwiwa. Ndoda kuti ndikutaurire kutaura chokwadi chaizvo. Muno mucharwiwa munomu. Muno mucharwiwa munomu. Hakusi kuZimbabwe kuno kwamunoyambisweta CIO chenyu ichocho chekudhakwa ichocho chekuti hanzi munodai so munomanikidza vanhu. Havazi vese vamuchabata mabatiro amuchaita iwayo. Ende pachatangira hondo idzodzo muno muSouth Africa muno muchaona South Africa yakuzotanga kuzoregreta. Kukubvumidzai kwavari kuita muchipinda munomu kuzotsvaga vanhu munomu. Hamupindi vanhu kuzotsvaga vanhu vari muexile kuno imimi. Muri vanani imimi? Inyika yenyu here inoyi? Hakuna munhu, havazi vese vanozobatwa zviri soft zvamuri kufungidzira izvozvo. Hakuna. Muri kutumwa ende kuti muriske life yenyu imimi muri kutumwa wacho. Muri kutumwa. Fanaka semunhu anonzi Chimamawo zvake ngaatonyarara. Pari zvino Chimama Gambakwe naBarrister George dai manga mutori vangu matombonyarara zvenyu kukomenda pamusoro penyaya yavageza, nyaya yanyoka yemabhunu kana kuti chichi pamusoro pezverevolution. Because hamuna kana chamunofanira kuti mutombotaura. Makabatwa kudhara kuti mimi ndimi muri kutoataka revolution. Takutongokuzivai nekuda kwemari. Saka nyararai, keep quiet.